Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tafarani muzivai varezi veZimbabwe. Amen. Tisori redire nyika. Yeah, ndimika makavaka masvingo. Icho kwadi. Kwadi. Zvino kana musangisa makutaura nachangamire. Mindiro dzachangamire kana makutaura nachangamire. Mindiro dzachangamire ihungu pane zvamunoziva. Kwete zvamusingazivi. Nguva nemukana muchaupiwa kuzotiwo mupindure mutsanangure pazvichemo nemibvunzo. Zvinotendwa. Asi tinodaira unokasika hatigutsuriri, tinodaira nemuromo. Nekuti zvinhu zvedu zviri kuenda pachivhitivhiti. Saka vada kunzwa vanhu nemuromo wenyu uchitaura. Uchitaurawo zvinonzwika. Zvinotendwa. Muchemberi makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Aiwa ndisati. Kanzi makambopinda here nzvimbo dzematare kana kumachechi ese matare nekuti munoudzwa nezveupenyu hwenyu? Makambozvinzwawo here kuti mudzinza renyu maitwa chikaranga makare kare? Mukazvinzwa here kuti pamugere apa pane chikaranga chiripo? Ndisati. Ngei upenyu hwenyu hwese muchipota muchirota mishonga? Zvakanaka. Ndizvo zvandati ndikuudzei kana mama musingazivi. Mune chikaranga chigere pamuri. Chikaranga ichi hachina kuuya nhasi. Chakauya makare kare asi chakashaya munhu akachitambanudza. Mandinzwa muchemberi. Oshi. Makambondinzwirawo here kuti mukati mezinza renyu mune besana yeminongedzo kudai muri kupera kufa vanhu zvisinganzwisisiki? Icho kwadi. Mudzinza renyu mune muri kudyiwa vanhu. Icho kwadi. Ende chiri kudya vanhu vapenyu havasi kugona kuchitsvaka kuti chii. Icho kwadi. Uyezvo dzinza renyu rine mubatso. Icho kwadi. Mumwe nemumwe anomira nemhuri yekwake. Ikwake icho kwadi. Asi chiri kundinetsa mbuya mune njabwa nemunyama. Icho kwadi. Munopomerwa chero nemhosva dzimwe dzamusina kupara modzi ndimi madziita. Icho kwadi. Chero mhuri dzamakabereka chaidzo hadzigoni kukuremekedzai kana kukuonai. Icho kwadi. Dzinokusasamurai kure kudai. Icho kwadi. Mhuri dzamakabereka kubva muhura menyu. Mhaka nekuti vanoteverera mazwi nemazwi anenge achibva nemativi mbano. Makambonzwawo here izwi rekuti munonzi munoroyi? Ndakanzwa kuti tanzi munyora dzaminadzo. Ati makamborinzwa here izwi rekunzi munoroyi? Ndisati. Murume wangu ndakagara pano pamatare. Ini ndinoera ashuru. Regai ndikupandirei ndichiti. Handikupandirei zvokuti munenyora dzamakatemwa. Makapiwa shavire kuroya kubva mukati memusha wamakaberekwa. Makambozvinzwa here? Musha ndakaberekwa. Ndisati. Asi makambozvinzwa here kuti makapiwa shavire kuroya? Ndinasi ndaingonzwa kuti nyora nditi. Nyama nejambwa racho. Ndo dzavakakupai. Nyora dzejambwa nekuroya. Ndizvo zvavakakupai basi. Havana chimwe chavakazopana. Hapana. Zvino mbuya ndo zvinhu zvikere pamuri. Ndipo saka nhasi nehama neshamwari dzisingagoni kutamba nemi kana kuswedera pedyo nemi. Ndipo saka nhasi chamunobata mukati memwoyo wangu chichiparara hachina kwatinosvika. Ndipo saka nhasi rose ramada kuita mukati mekurarama munoita semunhu ari kuripa ngozi. Upenyu hwenyu ndehwekugara muchichema misodzi mumatama. Hamuna chakanaka chinorarama kwamuri. Uso hwenyu iri mumabadzi. Maoko nemakumbo akasungwa nechisingadi chakanaka. Rose ramuri kuita mukati mekurarama muchiti rakanaka. Vamwe vanhu vanoriona rakaipa. Hamuna mhinduro yamunopiwa yakachena kana chamunovaka
kana chamunoumba chakachena chekuti munozvitendawo mega kuti ndakachiita handisi kuchiona. Chokwadi. Nanhasi muri kungodzungaira muri muga. Chokwadi sebo. Muri kuita semunhu asina kubereka. Chikonzero chii? Muri ziripi? Muri ndine vaviri vari kunokomana South Africa. Mbuya, chikonzero ndabvunza kuti muri ziripi. Dziri kuziva here kuti muri kutambudzika? Mavaudza here kuti muchangoteterereka nemadhari? Ndatovaudza patobva kumagerengere kwake achitonditi nanhasi hamusati masimuka ndikatoti aiwa ndinodii ndinosvika atozviziva mumwe vese. Mhuri dzenyu imi dzine chii chiri kuoneka mukati memaoko masango matema? Zvavanoita zvachona hazvinyatsi kuoneka. Hapana chandiri kuona chiri mumhuri dzenyu chiri kuenda mberi. Muri mari? Vakashayika. Zvino nhasi chakutekaidzai matare ndechipi kusiya kwezvandataura? Ndine mwana mutadzi yangu mwana unorwara nepfungwa. Ndiye zvandanga ndanyatsokusumukira nevana vangu. Zvino mauya naye? Ari kumusha. Mabva kupi kumusha? Aiwa kunoku ndinogara munomu asi kumusha kugore. Ndokwaari? Saka zvino munomurapisa sei iye asiripo paroda kurapwa? Ndo zvandadaro ndikati ndikatanga ndasvika ndauya ndikanzwa kuti ndonzii ndinovati vouya naye. Hongoibvai magara mavataurira kuti kana muchida kurapisa munhu wenyu iyeye ngaasvike pamatare. Azvinzwa? Ngaauye kumatare tigone kumubatsira. Tione kuti chii chiri kumudzudza paari uye zvekurasika njere kwacho aane nguva yakadii? Ane 12 emakore. Achidaro makambofamba naye zvikaramba? Zvakaramba. Zvakaramba zvototi ipapa zvakatoramba ndibva ndatoendawo pandinoona pamunenge muchibuda paya pazvivhitivhiti apa ndibva ndatotora nhamba dzaRobert ndibva ndachiuya. Nga makangwarira chaizvo? Haiwa vana mamwe vakangwara havana mbokusaba tatozviona. Zira irori yanzi kwai vakaenda pachivhitivhiti ndokunotarisa ipapo nezira irori kungwarira akawo. Zvototi ndinotongogara ndichitongona pese pamunenge muchibatsira vaya ndinototi zuva nezuva ndichitongodi ndichingoona. Ega ndikupedzisirei matare enyu muchemberi ndichiti kune akakutsanangurira here kuti mukati medzinza renyu mune urombwa hurimo? Hungu vanoda. Zvino urombwa uyu makambochenura musha here nekuti urombwa uyu wakarombwa nemasharuka vakuru vemukati memusha varidzi vemusha? Hapana. Vakambokutsanangurira here kuti vakaromba ndivanani? Havana. Varidzi vemusha vakuru chaivo, varidzi vemusha. Havana vanongototi mumusha menyu munewo. Irori ranhasi iri mungaritaure henyu kuti mwana wehanzvadzi anotaika njiri, asi zvine chinangwa chakatevedzana nevaridzi vemusha. Musha wenyu wakasviba muchemberi, mazvinzwa? Musha wenyu une nhongwa munodziziva dzinonzi nhongwa. Badzima hamuna kuisa musoro pamwe chete mumhuri menyu, asi hamuna kumira zvakanaka. Mune tsvina isina anosimudza musoro kuti aisuke, asi zvikafamba zvakanaka nerimweni rezuva muchasukiwa ndizvo. Nemiwo wacho musukwa
Aiwa tinotenda. Kusuka kwenyu imi makagara ipapa. Murikuzviziva here kuti ndikakusukai kana zuva ranhasi muri dzinyu dzichazviona kuti masukwa? Ndisingazive. Vanozviziva Vanozviziva. kuti masukwa machena. Kumurikidzana kuti munenge maakuringidza kwiridze kwenyu dzaakuvhurikirwa neupenyu kudai. Chokwadi. Nezvomusarambe makabatira chipfunde-pfunde pakati pemwoyo. Chokwadi. Hakuna mwana asingatadzi, handiti munozviziva. Hakuna mwana asingatadzi. Asi musavasungire. Munosunungura. Saka pari nhasi ndozuva rekusunungura. Zvese zviri mumwoyo imi muchisunungurwawo nemhuri dzichiraramawo zvakadii. Muchibviswawo mhepo dzese dzamakapiwa, upenyu huchifamba zvakanaka. Mazvinzwa hama mwoyo? Aiwa tazvinzwa. Mukadzi yakashuma. Tipei mubvunzo wamunoda muchemberi. Mamuna zvakawanda. Hanzi nguva yenye kubvunza mubvunzo yamunoda. Zvichemo zvamuinazvo. Right. Iyo mubvunzo wachona ndiwoyo wenyora idzodzo kana kuti wejamba iroro kuti handina kumutsisa kuti zvakabva papi chaiko chaiko. Ndati makapiwa kubva mukati memusha wekwenyu. Ndokwa zvakabva. Handina kuzokutsanangurira kuti ndinhingi nekuti nhingi wacho akaparara kare. Ende uyezve kuti ndikakutanga kukubvunzai muri ipapa kuti makambozvinzwa here kuti chero namai vari kubereka ichaivo nyaya iyo yaingotaura. Pana mai vaita sei vakakubereka imimi. Ndokwa zvakabva. Ndozvo mama muchida. Ndozvanga ndichida izvozvo sekuru. Nokuti kwese sekuru kwandinofamba, kwese kwandinokufamba zvinokonzonzi mai venyu. Ndeo zvamanga muchida ndapedza. Ndangoti mumhuri mavo zvinovabva vasara vane chidokwa-dokwa. Asi ndiri kumuziva hangu. Saka ndowada kutaurira iki mamuziva. Mamuziva. Aiwa ngaisi hayo matambo. Saka apa handizivi sekuru kuti ivo mbuya vacho kuti zvinokwanisikira here kuti naivo vachenurwewo. Zvinokonika hunge vachida vanotoda. Kana vachida hazvina mhaka. Munouya nawo handiti pekurapwa mapaona. Andapaona. Mapaona. Makangwara kaibasa. Munouya navo. Neye mukomana iya. Hazvina mhaka panongouya vese mubva matutana mouya pano ndopadzinde topedzerana pano. Zvakuti zvamuchaitwa nhasika zvichakutumai kuti muti vamwe ngavambouyawo wambonzwawo izvi. Handikuda kunyepera ibambuya. Kana munhu achibviswa shari iri zvinogona kuti rwadzei zvishoma asi zvakanaka. Zvakuti izvozvo zvichakutumai kuti muti kumusha uko uyai kuno. Uyai medze. Mumboonawo kuti tsoka dzangu idzi dzatsva zvakadini. Uyai kuno. Ndokuti muerukirwe. Saka isu takupai nguva yakanaka. Pamuri kuuya nemurwere, ibvai mauya nemumwe wacho murwere wacho. Tibva tangopedza basa iri kamutezi. Imimi muri kuenda mabatsirwa, mashandirwa pano, mukumurwa zvese, mucheneswa. Moenda munotora vamwe kuti muwane simba rekunotora. Tinotenda kumakumbo angu sekuru aya nemuchifuva nemaziso chiyo. Yakusikuru iwavo. Ndichakugadzira yavo. Izvi tinokugadzira zvokupera. Ingadai zvamuri kundibvunza izvi ngadai ndatokubvunzaiwo dzimwe nyora dzandiri kutoonawo ndakagara hangu kuno. Dzese dzandiri kutoona hangu ndakagara kuno ngadai ndatokubvunzai izvozvo. Izvi muchapiwa mishonga yekuti murapwe ndizvo muchemberi. Munorapwa pano zvakasununguka. Zvese chipfuva ichocho mucharapwa, makumbo iwaya muchadini? Mucharapwa. Mati murume akafa kumba kune baba here? Hakuna. Right, ndiri kuya kuzogarira pamusha. Ndakambobvisa nyoka iri pamusha.
chokwadi munodawo kaanozomuka achirowanuka pamusha zvina akashaipa zvinodai azvototi sekuruka kuto chitutazvitauri taura arozvo kutombototi kunango kubva pakapa munyuwa ipapo ndizvozvo wazvongogara zvakadini zvakadaro ndisingazi kuti chii chinopa kudaro imi muri kungoti kudii zvamamuda kutaura zvezvo masiya chitaura izvozvo ndokuti ndikupindurei chinyi kuti hakuna kana anombotiwo namiwe handiti ndiri pano iri ndataura kuti ndauya zowanyoka kumusha muchada chii futi chimwe ndati ndiri kuuya kumusha handiri pano ka rudo rwacho rwatotangira vaviri izvi saka zvichireva kuti ndichakugadzirirai ndozvandiri kureva muchada chimwe chikomba chipi ini ndataura ndauya kuzotema nyoka kumusha nyoka inokupindirai mumba ini ndiripo ndiri kuuya hani mati munogara mudhuna ndiri kuuya iko nyoka dzinofamba muya nedzimwe dzevanhu dzamusingazivi ndikuya kuzodziuraya dzese koko ndauti zveshuwa sekuri handizive papapo tinotonzi kunenge tikaenda kuzvinamato vanongodaro itoti pamba penyu panofamba nyoka panodai zvanaka kaizvi kana mave muchitoona murume anobvisa zvese izvozvo zvanaka ndosaka ndati ndiri kuuya kwemuri unesekana ne ndati ndiri kuuyako ndotenda apa mubvunzo wokupedzisira manje ndine mwana wandadzi yangu ndiye akandipinda pamwoyo pangu toti dei asungumuka asunungurwa adiyo abatawo mabasa ake aroorewo sikana ndikutoti mwana wandadzi yangu ndine vana vangu vaviri seko mumwe wachona mumwe chete akaita kupondewa mukadzi mumwe wachona wechipiri akangoti kuti musoro ndobva angoti musoro ndobva akati musoro sanhasi chifumi chacho nguwa ndibva ndatofanira kutonzi mwana wenyu uyai kuno kumwana wenyu afa saka ndibva ndasvika iko ndibva ndaona kuti akatobudawo munitichiwe muminomo kwete mututu zvimwe zvacho zvezvo furo ndibva abuda furo mukamwana mumunike akatongosimba kadaro vangooma kadaro atakurwa kuenda kunochengeterezwa vake ndibva ndosvika akanobuda chiropa muromo nemukama mwewe saka handizivi kuti chiwo sekuru ndakutongokumira kuti mhuri yangu chiwo nekumhuri kwangu handiti muri kunzwa zvamuri kutsanangura mbuya chiro mega munenge muchitozviziva kuti akaurayiwa hakuna rufu rwoti munhu anopupa furo mukanwa nemumhuri kana kupupa ropa mumhuri kana mukanwa anenge akatungiwa nenyanga izvi hazvisi zvekumhuri kwenyu siyanai nazvo ndezvekumhuri kwavo asi kana muchida badzi kuzoti ini kufa kwandakaitirwa nevana kunondirwadza ndinoda kumutsa vana vangu vadzokere kune munhu akadini ndozvatingavirirana ndinozviita pano ndiri pano ndinotenda ndoti papapa ndechitongototo pamwe ndezvokumusha kwedu dai zvanga zviri zvokumusha kwenyika dai ndatokutaurirai hazvisi imi henyu zvibvisei ipapo hazvisi zvokumusha kwenyu nini ndinotendawo saka pari zvino ndikutenda kwangu ndoda kuti mumbondimirira panza For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.